Easy, guys, the people. Raw, guys. Tauya, motewa. I do over butcher. Tauya kuno tamuka kuma 4 a.m. Vakare na washi. I'm washing on the numbers plan. And you got to check us why I come on. Time young boys. Pane bunduda kudeda kudzosha pachi pane a new site yatiri so sanenda kuti ndikozonoona kuti zvavanenge vaita paine time so ndabva ndatoti chega ndite sei ndifonyere washi at 4 a.m. and I'm very happy kuti adavira ndobva ndatongomudza shamwari apa chondibatsirawo shamwari bhozi ndototi hangu petiri yangu bhozi pakaipa ndikuitira time pakufamba kwedu plus da kuti tise majojo tengi pano pasaiti twakuplaster saka majojo tank ada kuiswa pano zvinhu zvakaita yafuti tichifamba futi majojo tank ada kuiswa futi mawindow sills yedu mukona yakachena chaizvo izvi zvimwe zvese takamboti sipingu vanosiya zvakadero bhozi pane pazvichashanda mazondiwa amarabhos aya sana amuti masiya akadero ari pacha anondimadini mabricks aya anozwire mazipepenzi acho fixed yese kusvika uzasuko handi mapabati so pingo aziye achireceiva mapercent esamuri kuona da kuti tibve tabuda izvizvi bhozi panapa pa ndanakamboti ndida kuisa wooden door panapa repapivot. So magetsi akaiswa guys, by the way I wasn't here but magetsi akaiswa sana naitotasa kuti masockets andaida bhozi andakwanisa kubatsira kuti masockets mamwe andoda pane I think 1 or 2 areas andisina kunyatsokuiswa ndida sameso guys panapa zvandakaita because pane munhu aripo pingo ndava ndati ngavaise vachipedza kuisa zvekumadziro zvavo kuchesa vobva vandiitira futi newiring sandosamukuona newiring ndikaisa 2-in-1 wiring yedu yakatoiswa iyo 2-in-1 I think wiring inowanzokuda kana pasite pane munhu kwete pasina munhu because ukasiya ukadai zobiwa pamozoni izvobiwa saka vakuplasta vanenge vachitodi vanovharidzira kudai maito vachavharira sei vasaisa madhaka mukati munhu kameso makawa wiring sana hii yakala build pamimi makuplasta kuti mwekala wiring yangu isa kama shwa mchaita sei saka kunoku panapa ndozvamukuona guys it's not easy zvinhu izvi 2023 ndopanakazvitenga ainini ndakandakarongeka in advance 2023 this is 2026 ndakushandisa zvinhu ndakatenga 2023 hamozvinzwo saka even masiuza ndinawoko nda 2023 hapana kana chinhu wanja ndimurutini ndakanaka kare kungonotora ndichitouya I'll do a video ndichaiona vakanomwa pamwe ndikwanyepera apa mukuzoona wosaka mamesa munotanga maisa zvimakadbox mochifinisha zvakatoa please zisazvonyanyisa so munomu this is the pantry guys, the pantry area, pantry what yazogona kuizadza zvinhu so hoya kuno so this door frame ndoriyari yaraita washington nekuti ari kuno ndachotaura naye saka akatoti tofana kuribvisa this one saka ndatovaudza mabhidha vari kuribvisa this one riri kubva ii ndonharo saka mbotasa sinamoiona wiring yedu iyo ndoari kutoa kuti inini I will only advise maclients angu kuti kana pasina munhu ari kugara pamba usaita sezvizvi because ukaita sezvizvi vanhu vanoba vanozviona musaita sezvozvo kana usingagari ave mapabata handei so munomu asi ndosaungotenderera kai nekukura kukaita dondo mese mune matondo kukokana kusasi ukokoko muno muto muchava semendo ouya so izvizvi pana kapenda vakauya vakaita maconditions angu dzakati ndogara ndichiziva kuti mafitted angu ndichada mari kuti ndizive in advance so this thing ichi chichakanzi chakakurisa anofanira kuita 600 saka parikubviswa mamalines ipapapa vamozvona
ozama malines toya kuno into kuza ichokwadi andivanzi zveindotaa chokwadi amona wiring yatachitatore nemudenga umu iri kuramba iripo saka rokura ko iro mucheletiri handida kuti akure ndokuti zvikude zvakanaka naro guys naro ehe mbichana ukuku it's okay saka pezvi zvatakuda kuita takuda kuti chinda kuti saka uyu zvimaodropu zvese zviya zviya please take notes ma600 ese ehe izvo zvezvo ngatiende kusaidi pangu timboona kuti master so laitoti ekera vakakama ndaida socket panapa because handisipo socket ndachiida panapa saka ndizondichaita sei I want a socket this side because I feel like ndichaisa TV up paarea imwe saka ndikuda socket apa saka mbinoti pamwe ndonga socket iyo because havana kucommunicatawo saka socket iyo vaifana kuisira samwe kama kutaura navo ndihoti zvokuda sei kuti vagokwanisa kundisira socket panapa ndoda socket yeapa amuzvona aminoga zvichibuda kuti hazvichatobudi because zvisingadini kuti ndapedza kuplaster povhurwa plastering yovhurwa posvika connection yekuti apa paiswe socket haina zviya zvandizvii handitombozvidikani saka I think ndizvo zvandisozva kuti socket yakaisirwa seriously speaking socket handii ndoba ndoda kuti pana because ndandisipo handakukwanisa kuvamakira socket ndachiida apo nesocket yemuno muoffice area havana kundisira socket saka ndichavabata ndoti saka masocket angu maviri anichavifambisa sei because ndoda socket apapa muno because ndoma ndinge ndishandisa ndoda plug nemalaptop angu andichange ndinawo poyas vamwe isusu tovanofanira zvekudzidzadzidza pamwe never no ndoda kuregister dandiri apapa handina plug ndoplaga sei handigoni kutora magetsi kubva apa kuti auye apa hazvitombobudi uye socket iyo handifungi kuti inofanira nge iri papabini handitombodi socket apa socket iyo inofanira kubva yoiswa uku moitwa socket muno ndozvintu chete zvakaitika era ndikutongoona chete but anyway muno mune tambo dziri maybe dzichaconnect hadzo kuti zvipinde kumadziro uku plus vaitonditi maconjuice anga apera futi saka ndichataura navo saka neboys padera kuplasta rombosiya kunoku womboita kumwe so that masokets angu aya ndimaisirwa masokets aya ndikutomada ndingadoita plan yekutoti ndingoya nawo kuzoita masoketi maviri iwana ndomada masokets angu handibudi kureva ndima ndomada masokets soketi uku ndorida ipapa parotoita TV yapo soketi apapa ndorida futi hamona kuti ndosaka ndizoti panoenda nemabasa paipa client kanditi nawo ndovanenge ndiripo ndichimaka nawo indangoti ndai tangoti ndai the rest hazvo tisingadi kunyeberanaka sati ndaure the rest zvika zvakanaka only 2 areas dzidzi amozvona then I think I don't know unomakusaka what is nepane chimwe kuti chakashota cheapa because havagoni saka tunhu tuya tunopenya penya komunomulaitire munomurera kubatswa nebazi apo uri batswa neapapo neapa pane chinhu chaifana kuuya apapo aiwa ndinadzose zvokutumira munhu zvonesa ilight rasula ndoro chaifamba munomiri chimoita saka bathroom iri back to back iri ndere munomu iri ndeapo ichibatsa bathroom bedroom yangu ndio yapata apa zvocho zvakapera rizi Sikapera. zvakapera rizi paya pakati patiri mama kuti mnanga mama aipera uyu saka yokuri kubatswa nekuti aya maikira mutobadzokera I think also musaidi munomu ndandakambondoda socket yepacorridor akawanda pane vamwe anoda kuchajawo mafoni avo ipapa obirwa akaripo so I think ndizvozvo guys maybe vachatanga kana kuplasta mukati munomu kusii kuti vatanga maplasta upi ngoriwo mukati munomu as long
Hey guys, vange dzimafo tasai kubheki kwanachikora dzai. Honai kubheki kwedu. Tasai guys. Oh. Mucheka baba, honai kusvika uku. Cleaned and cleaned. Rapuchena. Laubatirwa na wabatirwa chi. Oh. Imota iri kufamba. So my window sills mukona mutona nation anofanira kupenya kuita black. So my window sills anoremas. Andobatirwa. Chobatirwa nangu. So my window sills are kuinda kwakuda kunoiswa granite. Hambozvona. So esa kushepererwa kwaita nguva panze papa pakadai pamuri kuona apa. Saka ma window sills edu ese yamukuona aya. Ndozvaari aya. Ese. Inini. Kumosha saribi. What is he? Kauya tourist. Chore mazingaiti. So ayo guys, ndo ma window sills acho. Ketende kwa introduce. Carpet yamukuona apa. Takaishandisa kawani carpet. Ndichazoiona yaenda ukoko. Ine white takaibvisa because vaona zvina chenga inyanyisa. Iyi carpet takaitenga na space iyi. Kuseri kwachoni. Toda kutozowasha because muona kuti zvakanaka singaiti but vanhu vaidzika namadhaka. Ndo ndaibvisa. Then mabox ema-tiles, ema-floor tiles. Akukona pa igenerator yaishanda iri. Then apa ma-tiles futa muri kuona. Ma-tiles ese. I think ndauti mai anofanira kuinda ma-Airvents aya. Sakuroti isusu kurenting kwedu kwakuda kuti kwamvura yacheka makumbo. Hamuzvona. So ma-Airvents asiwo ega Mwari umwe kanimabudise.